G, Gomana we majis. Get up. This time teacher ita meta. T-flow 1, takwenda pa number 1, 2, ndichibva pa number 2, 3, ndobva ndaita stress free, 4, ndombomira kunzi dofo, ndichiroka-roka ndine zijakwa, nemabhebhe maslay queen manyama, apa mari mupoketi yakakwana, zvenhamo zviya zviyandombozvikanganwa ini, ndakuda kuchinja level, kuuya nefaya ndombopisa devil, ndakuda kuchinja level, zvaive zvekudhara zvataishanswa nemaifu, ndakuda kuchinja level, kuuya nefaya ndombopisa devil, ndakuda kuchinja level, zvaive zvekudhara zvataishanswa nemaifu, ndenge ndakugara ndiri smart, apa ndakasunga regoldisi watch, ndenge ndakupfeka maguchi, ipapo vavengi vachaita lipi chati, ipapo ndenge ndakupisa mumastreets nemangoma kwete kuti nemaskits, sezvo tifulari yemukuru wemabhit, nini ndakuda kuitawo mukuru wemahit, ndakuda kuchinja level, kuuya nefaya ndombopisa devil, ndakuda kuchinja level, zvaive zvekudhara zvataishanswa nemaifu, ndakuda kuchinja level, kuuya nefaya ndombopisa devil, ndakuda kuchinja level, zvaive zvekudhara zvataishanswa nemaifu. 1, ndakuenda pa number 1, 2, ndichibva pa number 2, 3, ndobva ndaita stress free, 4, ndombomira kunzi dofo, ndichiroka-roka ndine zijakwa, nemabhebhe maslay queen manyama, apa mari mupoketi yakakwana, zvenhamo zviya zviyandombo